Make sure unonyatsoziva nekunyatsonzwisisa the difference between enjoying your youth and destroying your future. Vakawanda vakakanganisa nekuparadza ramangwana ravo vachiti vari kutamba hujaya nekutamba humhandara. Patime waimeka sure kuti waenjoya every beat and every second yehujaya nehumhandara hwako, ndo same time zvakare yawakatomeka sure kuti you are going to suffer and wadestroya ramangwana rako. Kuvakomana handiti ndimi muri kuzviuraya sperm count nekukuvadza sex drive muchishandisa mapiritsi epabonde off the counter asingabvumirwi nemutemo waya. Muchizvikuvadza nekumwa mishonga iyoyo uchida kupefoma pamunhu wausina kana maplans kana future naye. Handiti ndimi muri kuzora nekuspreya ma-ejaculation delays aita mbiri yekukuvadza makidneys. Kana uri mukomana uchinzwa pain kudzasi area yebladder iyi, enda unoona doctor ubatsirike nguva ichiripo. Ndokuti unzwisise depth neudzamu wenyaya yandiri kutaura panapa, imimi muchifunga kuti ndiri kutsvaga ma-likes nema-followers. 10 years down the line, munhu wawaiti wawamwira mishonga iyoyo hauchatombomuzive, nhamba dzake hausisina, even kumuunza apa hauchatomuzivi kuti uyu munhu ndiye wandaimwira mishonga yaindidhemeja. Handiti muri kumwira mishonga iyi kuda kupefoma kuma-sex party. After watora mukombe wekusex party asi wadhemeja system yako, chawakageina chii? Kuvasikana muri kutanga kuronga mhuri uchiri kupfeka uniform, uchiri kuenda kuchikoro. Vabereki vako havasati vambodya sendi rinobva kumukomana wako. In fact ndivo vachiri kutokubhadharira school fees nekutokuchengeta iwewe, asi already you are a family planner. Watotanga kunwa mishonga yekuronga mhuri nekutobvisa nhumbu apa uchiri kuenda kuchikoro. Patime yawaifanira kuzoenjoya ramangwana rako wagara zvakanaka nemhuri yako uchizvifarira, ndo time yawakupedza usiku uchitonhorwa uchirohwa nechando uri mugomo uchinamatira mwana. Apa chibereko wakatochidhemeja, wakatochidhakwisa kudhara nemishonga yemafamily planning yawaimwa iwewe uchiti uri kuenjoya udiki hwako, uri kuenjoya umhandara hwako. Kuvakomana mumakore anotevera wozoti wawana basa, watopasa zvese ma-interview bore, kuda kudai dha wobva wafoira ma-medicals, wonzi baba muropa menyu mune mbanje, hatikwanisi kukuwanisai basa nekuti ma-common policies edu haabvumiri izvozvo. Chibvunza madoctors kuti mbanje dzinoda makore mangani kuti dzibude muropa mako. Idzo dzamaibhema muchiti muri kuvhura brain. Apa pakuvhura brain kwacho wakainvenda chii chawakaunza munyika chine benefit? Mashoko iwaya andiri kukuudzai ndo the same mashoko andinoudza vana vangu, andinoudza hama dzangu nevanhu vese vandinoda. Mumwe musi ndakati ndakagara pasi nevana vangu ndichingovaudza mashoko iyaya andiri kukuudzai, zvika nemukadzi wangu, mashoko enyu haana kunaka, anoshuridzira vana zvinhu zvakaipa. Ndakati handisi kuvashuridzira zvinhu zvakaipa, asi ndiri kuvaudza chokwadi chekuti va-understand the reality of life and vanzwisise ma-consequences of their actions. Ndakangatsoudza mukadzi wangu kuti handidi kuti vana vangu vazonyebedzera kuchema, vazonyebedzera kuva ma-victims patime yavanenge vakukohwa zvinhu zvavakadyara vega. Vanofanira kuziva musiyano wekufara nekufarisisa kunonzi kupfurikira kana kuti kudarikira. Mayouth nevese vakateerera vhidhiyo inoyi, make sure zvauri kuita nhasi hauzochemi nazvo mangwana, nekuti kakawanda kacho unozongokohwa zvawakadyara.